Dorcas Moyo anozikanwa kuti aiwa ndo vaimbi vanouya vachidzosera vanhu aiwa mweya yavo kuna Mwari. Panguva inoyi pane chituko chakaitika chinozikanwa nenyika yose kuti aiwa she accepted money and a motor vehicle from Wycliffe Chivayo anozikanwa kuti ane ma-allegations of corruption. Aiwa kuti he is a fraudster and is a ex-convict. Panguva inoyi onekwa achinodoneta mari yakapiwa naWycliffe Chivayo kuMutare General Hospital. Saka pina masvika mudanyiro panapa vanhu vachibvunza kuti what is the reason why? Sei akanodoneta ndobo subscribe like on the bell kuti mnakozwa muda achiposta mapictures ake ane vanhu vari kudoneterawo vachiti breaking news, muimbi wegospel Dorcas Moyo donates mari yaSeWycliffe Chivayo to Mutare General Hospital. Mwana achibvunza panapa achiti what is the reason behind seeing Dorcas Moyo aiwa achinouya achinodoneta mari yakapiwa naSeWycliffe Chivayo. Mibvunzo iri kubvunzwa nevanhu panguva ine kuti aiwa is Dorcas Moyo resisting Chigananda nekuda kwemathreats ari kusangana nawo pasocial media, oro zvine imwe message yazviri kupotera panguva inoyi. Mashoko ariuya panapa aiwa achiuya achifidhiwa nevanhu atikaona kuti even Dorcas Moyo chaiko musi wakanoreceive the motor vehicle vanhu vakamuona achichema. Some other people said aiwa miso dzemufaro, some other people vakanyatsoti aiwa she's conflicted, haasi kutoziva kuti mumind make oita sei. Obviously nyange munhu akanzi aiwa naSeWycliffe yautore mota hapana munhu paungamborega kuenda just because unongochiziva kuti chinhu chakanaka, but panguva ino achizikanwa kunzi aiwa muimbi anoimba against zviri kuitiwa nevanhu vacho ava naWycliffe Chivayo. Panguva inoyi aiwa zvakamuomera. Imbotodzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa bvina comment section medu mutidze mafungiro enyu, subscribe or like, check on the bell icon.